Vatsvene vachapfekedzwa nguo chena kunyikayo, vokumbana naMuponesi zvekusazopatsandazve. Miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, tichazokumbana, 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 miri yokwenyanza. Handingatyi matambudzo nekuti anozopera, hondo, nzara nekushaya, tichazoti kwasarai. Miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, tichazokumbana, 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 miri yokwenyanza. Nditakure tsoka dzangu, undisvitse kunyikayo, ndokurumbidza nekusingazoperi, tasvikayo. Miri yokwenyanza, yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, miri yokwenyanza, tichazokumbana, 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 miri yokwenyanza, tichazokumbana, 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 miri yokwenyanza, tichazokumbana, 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 miri yokwenyanza. Iwe nenine uyo tichazokumbana, iwe nenine
iyo kwenyanza ticha zokumbana ticha zokumbana ticha zokumbana iyo kwenyanza. Toda kuchingamidzai vadiwa vateereri pachirongwa chino chinoitwa padare. Patinodziundura tichiundurana futi pachedu panapa kusvikira nyaya yaibva yanaka. Tisati tapinda munyaya yemuzoro nhasi, regai tinamatire naNyamuziwa. Ngatinamatei. Baba muri kumusha musoro kudenga, tinokutendai zvakare nemusi wenyu mutsvene wakadai. Apo tiri kutaura nyaya dzekuwaka mhuri. Makati vanovaka musha wakawaka wari wegai musipo, wanovaka pasina. Muhurukuro inei Mwari wakai upenyu. Musara Jesu namata. Amen. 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 Tinotenda. Kuna akambonyorawo achiona chirongwa chino akati pamunongoombera pape panongondikomborera. Regai timbo Samaiti. Waranda wari pano. Anzi mapadzatika pawaranda wamwe wari pano. Aiwa, tinotenda. Tisati tapinda topic of today, regai mumboziwa watinawo. Titangire pana Nyamuziwa. Wadiwa wateereri, ndini wenyu mufundisi Ngwaru. Aiwa, ndiri retired. Ndototandara padare panapa ndopekutotandara tichikurukura nemi kudaiwo. Zvinondipa a relief and healing. I am happy you are around. Amen. Aiwa, indiro Charles N. Makombe. Ndinokwazisai nesabata rakanaka. Wateereri, ndinoemba kuti muri kukomborerwa. Nyaya yatinayo yakakora mutu. Mwari akomborerei munyasoteerera zvakanaka. Amen. Ndinoitwa gospel mudoni ndichipindira paMandara Church. Yes. Ndiri kudzidza zvizhinji kubva kune vatana wangu avo. We have good times together. When we are not recording, I miss this place. Amen. Musoro wenyaya nhasi wakati womei. Ameno kuti varuma wachaubata zvakaita sei. Asi uri kungoti iwo kuchengetwa Nemukwasha. Kuchengetwa Nemukwasha. Asi ndine vhesi taimbonzi hanzi chemusoro. Chemusoro. Nhasi tine chemusoro. Eyo Exodus chapter 20. Kana ndisingakanganise verse 12. Inotiyo kudza baba namai wako kuti mazuva ako agowanda panyika, kuti zvigokufambira zvakanaka. Thank you so much. Regai tiende pakuchengetwa. Regai tingotaura toziva kuti chii chinonzi kuchengetwa. Asi tatienda pekuti kuchengetwa chii, ngatimboti mukwasha chii. Mukwasha kwedu kumaongo anzi mukuyu hauperi kudyiwa. Ndiye mukwasha. Mukwasha ndiye anenge akatora mwana wako. Wobva waziva kuti nhamo ndinaye mwana uyu yatorwawo neuyo ndiye akuichengeta. Get the point. Kuinhamu nekuchengeta nhamu dzemumwe. Indine nhamu ndiri kuchengetawo kumba kwangu. Ndakatorawo kumwewo. Saka mukwasha munhu anokosha mumhuri kwadi. Exactly. Anokosha. Ndiye tinoda kutaura hedu nezvake. Tichawa nemusoro wakanaka kwazvo. Wateereri, wazhinji wacho mune wakwasha. Regai kusiyai papapo ndozvati makuda kuti ndawedzerei kuchengetwa Nemukwasha. Mukwasha chii timbobata mukwasha. Awa wati mukwasha muonde. Hanzi hauperi kutanhwa. You get the point. Zvotipa kaidi yake kunge mukwasha muchengeti wemadzitezvara pakuona kuti kwadyiwa here. Ndosaka chinzi muonde hauperi kudyiwa. Ndosaka paipa even kana akasapedza roora musi wekuroora hazvina problem. Eyo chiwanu chinoti tichangoramba chitenda pamuonde wedu. Ndoandiri kuona kuna humba panapo.
Okay. Ini nduda kuti nditi kunemi wadiwa watereri. Eyo, this has been my approach. Yeah. Eyo, ndi Nemukwasha mumwechete. Okay. Nemurora mumwechete. Kwandiri Mukwasha mwana. Okay. Mukwasha mwana. Ndine mwana komana mumwechete. The only son. Yeah. Mwarenga ino the only son. Yeah. Ndine the only son. Saka anonzi Nyasha Nathaniel. Okay. Saka ndiri kuti nini, the way mudzimai wangu neni view Ronald eyo Mukwasha wedu is hatitomboshandise kuti son-in-law kauti Mukwasha. That's our second son. Tinotomtreat as if he's biological. Mwana wedu isoso. Hey, okay. Yes. Hey, that's good. Umba Mukwasha muri Mukwasha. Ndinowakwasha wairi wangu inini. Wairi. Right. Yeah. Ndinowabata sewana. Mukwasha mwana. Yes. And ndakati kana muri pamba musazvityora. Yes. Don't behave kuti uri Mukwasha. Behave kuti uri mwana wepano. Amen. That's how I handle wakwasha wangu. Yeah. Gani ngovunza wangu a silly question. Yeah. Muri Mukwasha. Imi mutoro Mukwasha samwe. Yeah. Ndiri Mukwasha samwe. Ndo saka ndati kapaya. Saka mchiri kuchikiwa. Namu yemumwe. Nyamziwa mchiri kuchikiwa. Ukatoona uine wakwasha. Uri Mukwasha. Uri Mukwasha. By default uri Mukwasha. Kune kwa ruchayo futi. Uri Mukwasha kumwe. Uri Mukwasha kumwe. Asi mwari inobva yabalansa. Inonzi yabalansa. Uri Mukwasha kumwe. Wane wakwasha. Ngati manyire quickly tea but. Kuchengetwa. Nemukwasha. Warare kuti kuchengetwa. Samaita nemiumba. Ruda kudefine I think. Ndo regati itsetse. Yeah. Eyo kana chiti kuchengetwa. Right. Zvasiyana nekushanya. Yeah. Munoona ini ndino nemudzimai, maybe after every 2 years tinondoshanyira ningirigine Mukwasha wedu nemwana wedu ku Australia. Togara mwedzi yatinoda. The understanding inenge iripo handi yekuti tiri kuchengetwa. Aiwa tiri kushanya. Okay. Tinenge tiri kushanya. Kuchengetwa kwakwe kuti wawa a dependent kune Mukwasha. Wato an adult child. Iwara rinoita kunge ndiri kutuka. Bandikuedza kuti zvibude pachena kuti wari mwezi mwana rakuchengetwa, even though uri adult but wa dependent now. Hauchagoni kuzvichengeta wega iwewe, asi ma conditions are such that wakutoda mumwe munhu anokuchengeta. Mukwasha kuti aiwa baba uyai kunoko tinokuchengeterai kunoko. Thank you very much for defining that one. Yeah. But ndinoda kuenda further. Further. Yeah. Yeah. Kuchengetwa nemukwasha. Ndiko kuti pamwe every paanowana mari ngatimbodaro anokutumirayo kuti muchengetekete. You know what I mean? Ndio imwe kuchengetwa kwako. Iko kwaaniko kwetiri kutaura nekwako. We have to define kuti kuchengetwa kwacho kutaura nekupi. Wabva wabuda pachena kuti kuchengetwa kwetiri kuda kutaura nekwako pa program ine. Exactly, yes. Ndeko kunge wa dependent. Yeah. Waimbosevenza. Yeah. Uchiita zvounoita muupenyu. Pane zvakakanganisika kuti uzosvika pachimiro chetinoda kutaura nezvacho ichi. Okay. Yeah, maybe tisati tanyatsodzika to that angle. Yeah. Ngatimboona kuti okay, so kuchengetwa nemukwasha. Is it good or bad? Kuchengetwa nemukwasha. Tiri kudefine nyaya yekuti you are dependent. Hauchisiri able to look after yourself. Ndo kwetiri kutaura nekwako. Okay. Yes, wakwasha wanogona kutichengeta. You get the point? If he is capable to do that. But kwetiri kutaura nekwako ndeko kuti makombe ari panapa ndakambenge ndichishanda. Maybe handisina imba.
get the point. Anambugara ndaanemba. Now pende ndiri kugara pachapa hapachaite kana kuti ndaakumusha for example handichina chekubata ndiri kumusha uko hanzvere Mukwasha manje ndiakudini ane responsibility kuona kuti ndadya here ndapfeka here ndaamwana wechipiri kumhuri yekwake. Kana kuti because ari kuchengeta mwana wangu ka you get the point. That's why ndiri babaka. Akuchengeta mwana wangu musikana akuchengeta na babomwa nebabom the mai wake. But tamboti Mukwasha mguyu. Yes. Ndafara imwe point yataurwa na humba. Right. Yandivhura maziso. Yeah. Kuti kana tichiti kuchengeta tiri kudii. Yeah. Ndauya padare panapa ndine a narrow view yekuti kuchengetwa hunge watomigrata physically waakugara mumba memukwasha but humba maiburitsa zvakanaka kuti ini ndogona kunge ndiri kwandiri asi handichagoni kuzvidini kuzvichengeta. Mukwasha nemwana wangu wotora responsibility yekuti baba wari kumusha kwawari wadya here warapiwa here ngatichengetei baba. Are you get them? Zvasiyana nevana vari kuita supplement kuti imimi henyu kunyange wakatumira chikafu kana ukasatumira munogona kuzvichengeta. Uko hakuzi kuchengetwa. Kuchengetwa kwaiswa kwakanaka nahumba ndekwekuti idi Mukwasha akasaita zvaaita zvavharana. Saka Mukwasha ototi ndakuita stand in the gap yekuti ndichengete baba wangu ava tezvara wangu ava. Saka imi muri kuti zvakanaka here kana kuti zvakaipa here. Ini ndoda kuti inini nditange ndichiti zvakanaka. Because kana tawirirana kuti Mukwasha mwana ende mwana akarora mwana wangu saka wana wangu wairi awa my biological child nemwana uyu wandakapiwa naMwari nemuchato. Are you getting the point? Vari kuexercise their child responsibility to a parent. So the same way mubvunzo unogona kubvunzwa wakadai so iye Mukwasha uyu ana baba wake ane wabereki wake handiti vanogona kusvika panguva yekuti zvawaremerawo inini mwana wangu akarorwa uku vanogona kutoti ngatichengetei wabereki aiwa isusu wekwedu wekwangwaru waright asi ngatichengetei wabereki wekukoku. My daughter can also participate. So if my daughter can participate kuchengeta ana mwene wake nemadzitezvara ake Mukwasha wangu ane ruramiro futi yekuchengeta madzitezvara ake nana mai wake. So zvakanaka. Pazvakaipa ndepekuti ini yandinotya inini yandinotya ndiri kusvika kuti nditi yakaipa kana kuti yakanaka asi yandinotya is to be a resident dependent ari an adult. That much I wouldn't if unless kana zvato tekai but I think let my daughter run musha wake nemurume wake newana wake uko inini Mwari ngawandigonere kundichengeta uko. Nendina mbuya wangu wa Marieni. Mbuya wa Marieni wakasvika 100 years waisada kuchengetwa nemunhu. Kana mchida undipa shuga muchandipira kumba kwangu. Kana mchida undipa parafini munondipira kumba kwangu. Nekuti kana ndakagara kumba kwangu I'm not part of your politics. Kugara nevana vakarora nekurorwa by default you find yourself in their issues. Ndopa zvinoipira ipapa amenoumba kuti unoona sei. Ndosaka ndange ndambokanda shoko rekuti pane zvakakanganisika. Wamarieni uri kutaurawo 100 years wangu wainemba munowaziwa kai ndowaziwazve wangu wainemba waine upfumi hwawo. Exactly. Get my point. Ivo vanhu vakadare iwawawo wakange wakarongeka mukurarama kwavo. Waiziva kuti kana Mwari atisvitsa apa ndichange ndiri dependent
kwandiri ndogona kuzviitira inini. Exactly. Get the point? Yeah. So nyaya yatiri kutaura panapa vateereri ndeyekuti isisu saana baba usasvike pekuti undogara pemukwasha wobva wadependent ikoko kumirira mukwasha kuti ndio zvaachaita. Ndinofunga hazvina chikomborero. Zvine chikomborero ndio zvataakutaura panapa zvekuti wamakombe panapa ndine wakwasha wairi ndiri pamba pangu apa. Get the point? Wonzwa kuti pamwe ndaakurwara, oh yes, wakwasha ndio paunomira-mirazvo. Exactly. Yeah. Ndiri pamba pangu. Yeah. Kana wati chimbouyai timbokuonai tiri padhuze chachido chawokachi, you know what I mean? Ndaane dambudziko reurwere saka wada kuonera padhuze. Wakwasha wakadare iwawawo ndio wetinoti Mwari rambai muchiwachengeta. Get the point? Okay. I found something. Okay. Amenoumba kuti makaziona sei. I've discovered something wadio watereri. Andina research yandakaita, but kungoona muukama hwedu. I've discovered kuti vabereki find it easier kundogara nemwana komana. Are you getting the point? Nemwana womukomana eyo zvinenge zviri easier kwavari than kundogara physically forever kumukwasha. Not kuti pane zviri nani kana pane zvakaipa. I think people are simply wired kuti zvinenge zvisinganetsoiti. I don't know. Okay. I don't. Kune vamwe vanhu hazvina problem. I also want to give an extension to the thought. Yeah. Yabva naumba. Idi kana ndasvika papoint tekai kwarwariwa ende mwanasikana wangu ndiye ega ane ability and capacity yekundichengeta during that time. It is beyond my control and choice. Choice yangu hapa inoitwa overridden need iripo kuti mwana agotarisa baba wachiora iye achigona kuti unzai baba, it's cheaper for us kuti kuchengete baba muri panapa. At that point it's beyond your control. But given a choice, I would like he says wakati wa Mari mbuya wangu ini wengo ene wana wao 7 she refused. Wengo ene danga rao, wengo ene mombe dzao, wane chikafu chao, wane chinyi, anoda kundichengeta, ndichengete, wogara newazukuru. You do not kuwapa wazukuru, wachifara wane wazukuru wao. So there's a level here. Yekutoti no mukwasha ngatinge butsu uyaitionane tojika tofara tichishanyirana. That level is okay. Yes. In other words, nyaya iri kuenda kunana tezvara. Yes. Tana tezvara ngatirongekei. Kondo pane nyaya kuitira kuti tisazo, because ndaona ngana tezvara tiri kutuona sekunge tinenge tiri kupa mutoro wakawanda kune mukwasha. Number 2 yataurwa naNyamuziva. You end up getting into the politics. Because urugara ipapo. Ukasapinda madziri, you be affected ne politics on a daily. Because mumarriage munorwiwa, marriage munoitisana nhwaro. Plus kana atsamwa vhadzoni. Plus iwe handi baba wako ari panapa. Ndore zuro futa wakadya chikafu ichochi. Apa unenge uripo wakagara uchiona TV. Now wateereri regative very clear. Yes, umba. Every man uchazoita wakwasha, as long as you are going to marry, uchaita wakwasha. But my advice to you, usati wane wakwasha, gadzira rako ramangwana rakajeka, ndio chekutanga. Chechipiri, ukazvigadziridza iwewe, unogona kuchembera kusvika paeji yangu inei, usikasashandi, usaende kundogara nemukwasha. Mukwasha ngaakubatsire uri kwauri ikoko. If he has the capacity. Kuna wakwasha wane capacity, kuna wakwasha wasina the capacity. Still mukwasha, you know what I mean? Saka what are we saying? Tirikuti panapa. Mukwasha mukuyu usingaperi kudyiwa, asi hatiri kuti enda undogara nemukwasha kumba kwake kwete.
mukwasha ngaakuone uri kumba kwako, whether uri kumusha uri muno mutaundi ingeone dumba rako mutaundi munomu, kana zvaoma mukwasha anokusapota uri kumba kwako. It's a strong declaration yamuri kuita yeumba. Kukuagadzirisa kuti wagadzirire. That's a statement remunhu zvinhu zvakarongeka. Chimbomira handitiwo iyezvezvo tine wana wadiki handiti une musikana une kamwana kasikana kacharoorwa kana mwari akupa makore koroorwa hanzvere iwe uri kukurawo handitika wosvika paeji yangu ine handitika usina kurongeka ndopendiri kuti no. Okay. Rongeka. That's your point. Yes. You see, just to add kune pfungwa dzakanaka dziri kutambwa nadzo mudare rineri. Ndichimboerengo zvimwe zvepsychology nezvesociologies, pane pamwe pandakaona kuti hanzi mazuva anaya tawane a different cadre yemaretirees, kana kuti tane maretirees asiyana nemaretirees ekare. Are you getting the point? Maretirees anhasi on the average vanhu vakadzidza, vamwe vacho maprofessionals, vamwe vacho vane mari dzavo. Are you getting the point? Saka nyaya iri kuiswa naumba pamberi pedapa hawazi kutuka kana kuomesera eyo madzitezvara anoona zvakakosha kuchengetwa nenhingi newakwasha. But I think point huru iri kuuya apa ndeye kudaizvi, ngatifananei newaMarian. Inga uine option, because ukasarwa neoption 1 yekuti iwe hauna kunge wakaronga upenyu hwako kuti mukuchembera ndikarwara zvinofamba sei, ndikadai zvinofamba sei. In this day and age, let's not mince our words. Wabereki wanhasi makadai so gospel, uine kamwana kakadaiwo, start planning for your old age. Uchachembera. If your plan iri yekuchengetwa newana, I agree with him. It's not nice. Even kuchengetwa nemuroora nemwanakomana wangu inini, kunyasoti inini mudya ndigere wangu, ndakaendesa kawana kuchikoro, ndakadzidzisaka, saka chindichengetai mudzimba dzenyu. If that is my plan yandiri kuronga, that is a poor way of arranging upenyu. There are men who are becoming a burden mudzimba dzewana nekuti havana kurongeka because of poor planning. Poor planning. Of course togona kunzwira tsitsi vamwe vanogona kunge vari terminally ill, munhu arwara kana kuti kune misfortune yawaita hit. Are you getting the point? Mumwe wacho afirwa nemudzimai apa iye maybe 80 years haachagone kuroora futi and haachagone kudii. This parent is an exception to the rule. Nemhaka situation yake definitely kunyange ndirini mudzimai wangu afa ndiri 85 years kuti munditi roora ugwana munhu kuchengeta, sometimes it's not possible. When it is like that, sure wana vanogona kundichengeta, but kana mai wavo wafa ndiri pamba pangu, zvingatove nani kuti ngawandipe washandi webasa vanondichengeta pamba ipapo. So umba kuna wakwasha, I want to believe wanogona kuvolunteer to say no, tezvara ngavawe tigare nawo. Ikanokuita digress mbichana. Tora zvakaita mukomana wangu inini ari kuAmerica. At one stage he proposed kuti tokutorera here ma-permanent residence kuno. Ndikati akana. Handidi. Mwana wangu inini. Yes. Handidi. Kuti ndizoita bed. Boze kwandoshandika uko. Ndaye burden kwaari. Zvinouraya izvo zvekuti uri kungochengetwa kwakungoti nju the whole day wokubuza kufa. Unofa choppers. So what you are saying, inini handingazvigoniba. Hazvigoniba kuti ndichengetwe nemukwasha pamba pake. Ndinotogona kuti andichengete ndiri pamba pangu.
ndikafirwa kana mudzimai wangu akafa. Now tiri kutaura kuti ini ndikafa kana kuti mudzimai wangu akasara, haafani kinyangwa wana wake varipo. Ini ndofungira kuti zviri nani chaizvo chaizvo, because kune muroora ka. Get my point. Kune muroora andogara kuti ndakugara manje pano nemuroora uyu. Mapolitics emudzimba achakunetsa, achakutambudza. Kundogara ipapo. So it's good uine mbavha zvendakaita ndinemba kudai, for example. Ndio saka tikutaura kuti wateereri wechidika rongekai ramangwana renyu. Mwari akakuraramisa, rongeka. Please understand that. Rongeka. Ndokuti muchasvika pa age dzinei. You know what I mean? Kana ini ndafa, mudzimai wangu anogona kutengesa imba. You get the point? Otenga a small house. Kana kuti kuweyo kunonzi kuiko kumaflat 100 ari mukati aya. Onogara macluster muyamo. Onogara imomomo. Kana vachimuchengeta womufambira anorarama more. Both are nama issues. Ndingape ka scenario Utaura dare. Ndoda kusupporta zviko. Ndoda kusupporta taurwa naumba. Ini ndoziva madzisawira angu akaenda mhiri kwemakungwa. Eyo waenda mhiri kwemakungwa ndokuweka a facility yekuti wabereki wateere. Wabereki ndokudini? Ndokuteera. Wabereki wateera ndokubva wandorongerwa musha wavo wanogara as parents independently. They are staying independently. Vari kuwana ma-allowance avo from government. Vari kudi vana vari kusupplementa. Hande kwa gogo, hande tinoona gogo, hande tinoona sekuru. And vana vane a happy weekend. Vari kupurudza, vari kugara pamagumba ana sekuru wavo. I think izvo kaizvo zvine a lot of joy. When vazukuru vachita miss grandpa and grandma. Zvino kana wawa partner nekuti mitemo yako unofamba nayo ka. Aiwa TV chidzimai TV. Iri kunyaudza. Dzewa dzichada kunzwa noise. Hamuzwere kuti isabata nhasi. Unofamba nemitemo yako. Are you getting the point? I think. Okay. And Rukona, I am now opening up because that's a challenge in the discussion. Because you are also a man. You are also a man. And a man with experience and an mtemo yake. And after some time now. Mwana inzwaiwe. Mwana kunyanga akadini kunyanga akarora kana akarora mwana unosvika ikokoko wasvika iwo jari namatana 7 kuti kochidzima akachita munamato yokurara iwo anorana 12 are you getting the point? Wakuda kuya nechikristu chako manje aiwa varume samaita kana Mwari akati kana warora enda. I mean geographically let's respect Mwari kana achiti endai. Ende kana wana waenda haikona kuteera. Aiwa chitoenda kana cancer nechirwere chemwoyo chakuita debilitate, incapacitated. Self care haichisipo. And humanitarian kuti mudhara akutoda anochengeta vana vachikurukura among themselves. You know nyaya dzatiri kutaura rega ndimbotaura nevateereri vezera rangu. Madhara ari kuramba vari kuramba kuchengeta ende vari kutaura natezvara kutezvara ngatingoitaiwo kamba kedu pekuti kana tikachembera ndopatiri zvizwitsi nezvimwe zvese zvinoya tichengetere tiri ikoko tiri ipapo. Ega ndikuudzei my mother wakaita cancer ndovatapa wachengeta pamba but finally wakazondochengetwa nemwanasikana wakanzwa wakasununguka kuenda kumwanasikana kundowandogara ikoko. Can I be comfortable ndisiri kurwara kundakundogara nemwanasikana wangu nemurume wake? Mai one were comfortable kugara nemwanasikana.
baba is comfortable comfortable kugara nemwanakomana. Nemwanakomana. Asi isuna humba tiri kuti I think kana takutonyatsofa. Kana takutonyatsofa. Yeah. Ndoba ndinoti whether uri mwanakomana kana mwanasikana chindichengetai. Munogona chita. But kana tichibvira ndichengete ndiri mubako randakasiwa nemudzimai wangu ndiri. Ndi chimboedza ikonoti azvishandei. Vari tokuchengetai vachitoziva kuti baba izvi wangu asingatozvidi. Inyaya yekuti inyaya yesituation iripo. Yes. I remember. And they know. Yeah, I remember sekuru wangu. Vakabereka mai vangu. Vairwara. Ndokubva vatorwa namai vangu zvikanzi uye mugare nesu. Saka vaifanira kugara for about Dr. Ambo waona zvikanzi no vaifanira kugara for about 4 or 5 months. Tinavo pamba. Ndofunga takaita 1 week. Vakangofuma vachiti dai ndomba wangu. Chero kusina magetsi, chero kusina TV, chero kusina zviriko, but kumba kwavo ikoko. Vakatoda ndomba kwangu. Nyaya vakasvika pakunetsana nemwana wavo. Anzi ndakumba kwangu. Kutotange mwana vana vari kurwisa. Hapana chakaipa chaataura hapa. Hapana toda kuenda kumba kwangu. 2-3 days zvishwa vakaenda kumba kwangu. Rega ndikutaure zvamukutaura izvozvo. Wamarie. Mai wababa wangu nini? Tawainvite tiri kugara kuHighfield. Tadaidza Wamarie paya. Tikati Wamarie muri kuuya mombogara nesu mwedzi uno. Handi makapedza kukova. Mombogara mwedzi muri kuno. Mozodzika henyu kumusha. Idi wakasvika neSondo. By Wednesday wekingi tatokumbare kumabasa. Same applied na mai wangu. Vika wakangonzwa kuti zikanzi Nalizi my wife. Mike une mari kunoka ndichisina mari madomasi ndikamati rega ndichatori organize mangwana pana bandina kana mariani wakangoteerera mashoko discussion. Muyongu wachibvoti Miki wakanoti Liza hapo zvikanzi Miki uyapano zvikanzi ndiri kukunetsai matinetsa papi nai mbuya zvikanzi kuti mangwana matenga chingwa matenga madomasi ende ezvezvo hamuna kana mari yacho mauda kunokweredza mari kuti mundichengete aiwa indidzosere kutoti aiwa mbuya handizvo zvatiri kutaura mari ndinondotora kubhengi mangwana iriko zvikanzi wamboitorere uda kundichengeta aiwa ndidzosere idi Wamarieni wakatiwo kana musina kundikwidza bhasi ini ndiri kuenda kumusha mangwana takatiwaendesa muchawana zvemuchaita. chiimajena uri kuwachengeta for life munhu akadaro. Pane bongozozo. So what are we saying wateereri? Zuva rino reSabata rakakomborerwa. Tiri kutaura kuvarume. Because program iyo ndeyevarume ine. Ndiana baba yes. Tiri kuti imowana gospel. Rongai ramangwana. True. Kuti murege uzosvika pasituation iyi. Imi munoona sekunge zvisina maturo. Asi zvichaita maturo. Kana masvika ipapo. Zvichaita maturo masvika paeji yawamakombe. Bozi Mwari unogona kukuchengeta. Iwo handiti awa tomboti digress mbichana. Handiti awa ainge wari mufundisi. Wachigara mumba dzechechi. Wachidriva mota dzechechi. Wachitopinda nepagedhi waisa zvigunwe. But zvakamuka rimwe zuva zvakunzi taakuda makii. Zvigunwe chena undobvisa bongo uchipinda namumba yapo. He never thought that time will come. So they call it retirement, but what we are saying is kuti as long as riri kubuda richinyura, you are going to retire someday. But plan ramangwana. So okay. Kana chiti plan ramangwana muno mutaundi pamwe zvingakunetsa imi muri kukura mazuva ano. But kumusha uko kana uchizwa kuti munobva kwaRusape, bvunza vabereki wako kuti hakuna here kamunda pandingagoni kuwaka something. Pokuti kana wachembera usingagoni kugara mutaundi, woenda kumusha unogara ikoko. Because mutaundi muchadhura.
if you don't have the capacity. Get the point? Okay. Hence manje kana uine mukwasha waroorerwa rombo rakanaka anokuchengeta uri padumba rako. Nyaya yeurwere, it's not that we are talking about. Zvinhu zvinongouya hanzvere izvozvo manje kana zvauya muri noziva how to handle it. What if une vana vasikana chete? Hazvina kuipa. Une vana vasikana chete. Wakakomborwa kakanoiva vasikana vaka. Handitika. Then tatambudzana nyaya kuti zoni you feel comfortable kuenda kumba kwemukomana. But ikandibodzoka mbichana iwo wakomana iwo tinofungira kuti vanotichengeta. They won't look after you. Okay. They won't. Kukutaure takatara ini ndine experience. Tinao wakomana umwe mukomana ende chitaura mukuru. He doesn't give you a cent. Okay. Wewe unoti ndinaye ndiye mukuru. Umba rega ndiwedzere pane zvauri kutaura. Yeah. We are talking from experience. Yes. Okay. Inzwai wateereri. Ndiri mufundisi akazodzwa ini. Mufundisi akazodzwa. Ndiri retired. Are you getting the point? Ngandirege kuexpecta kumukwasha wangu kana kuwana wangu zvandakatadza kuitira baba wangu Francis namai wangu Ruby namai wangu Nelly. Ina handina kugona kutakura budget yekuchengeta vabereki on a daily basis. Kuti wadya here wadini. Taito supplementa vabereki vedu vakunge vakarongeka. Vaine minda yavo. It made life easy. Nemhaka yekuti wenge waine zvinhu zvavo zvekuti kunyange mukasawapa mari they would live. Are you getting the point? Yeah. Sure kuti tinyeperane kuti unless kana atosvika point like tirikuramba chidzokorera yekuti idi iwo hauna rimwe zano rekuita. I think ngatisiye vana vachimaneja upenyu hwavo wotichengeta remotely, especially if we are still able. It's good for you and it's good for your children. Rega ndikupei a scenario. Tiri vafundisi kaisu. Tinodhila nemafamilies akawanda. One of the challenge yandakasangana nayo in life eyo kune vamwe vanhu vatinobetsera ndeyekuti iyo mufundisi tibetserei mukadzi uyo ari kuti eyo tauriwa murume wangu kuti adzosere baba wake kumusha because mumba medu mogara muchinhuwa vanoitira weti pese pese zvinenge hazvichanyatso-ningirikini and what have you and baba wacho futi vane nyadzi dzimwe dzekuti biologically zvinenge zvakuwanetsa. Unoziva unosvika pamwe age yekuti mvura inongobuda wozongopa kuti ndazvitotesha aenda pamasiti akunhowa. Mashoko akubuda kumuroora manje haachakomborere ende akustresa murume mwana wababawa manje mukomana uyu kuti achibalance between baba wane challenge muroora haasi kuzvigamuchira zvakanaka. The easiest what we have found other families doing is regai baba wandototesa machira emba mavo vaitirawo mvura pamasofa avo wazvikanganise warumba mavo hawaite nyadzi. Moapa nurse aid anovachengeta baba takukupewa musikana chakuchengetai muri panapa namhai munenge muchibatsa tinenge isusu sewana tinenge tichibhadhara. Waberekiwa wanokura with a lot of dignity than to mess themselves up pamba pemukwasha. It's dehumanizing. You are speaking of ndopatatowaumba madisadvantages ekundogara kundogara pemukwasha permanently nemukwasha zvakaoma handidi kukunyepera. And I thank God kuti that situation will not happen. Yes, I'm on the road yekuti ndicharara but ndinorara comfortably, you know what I mean, because ndakarongeka. But tiri kutaura kune vanhu vasiri kurongeka. Please understand this thing. Inini ndakazvarwa 1941. Age yangu inei wamwe wangu weage yangu ya wakuzvitotesa. Chaiko Muningina wangu inini wechitatu mashure akuzvitotesa. Ndikutaura kumashure neage womashure mangu
kutaura kuti ari kuma-70 chakuti akuzvitotesa. Unotoona bhurukwa rakatota. Uri pamukwasha. No. Please, wateereri, toziva kuti izwa resabata today, but think ramangwana rako. Ndatindiri ndakazvarwa 1941, paitaurwa kunzi 1950 waifunga kuti hatisviki. Ndinoda kupa warning. Pakanzi 2020 taifungira kuti hatisviki. Tiri mu-2022 now. Iwewe mudoni gospel 20 years unogona kurarama, unenge wane makore manga from there. Akawandisa. Unogona kusvika paeji yangu, hanzvere? But svika paeji yangu wakarongeka. Right, pakwedzera panyaya yekurongeka iri kutaurwa naombai. Usati wapedza, maybe kana nchiti kurongeka handisi kutaura mutauni chete, kumusha nekumusha. Kumusha kwati kutaura kuya. Do something kumusha kwako, unotokuziva kumusha kwako. Usamire kuti chengetwa kana nemukwasha uri kumusha kwako kana waita mukwasha. Yes. Kana wagonawo munomu, that's good enough. Ko ukamirira ko ukasachengetwa ndo pane nyaya yacho. Kuti handi wamirira kuti nini ndichachengetwa nemukwasha. Ndiwo wakamirira. Mukwasha ovata ntomboda kana kuzvinzwa izvo. Wakamirira. Wakamirira. Yes. Then the situation is worse. Right. Ndoda kupinzwa futi nyaya ndichiti samaita nemiupa. Pane mumwe mutemo wandingati natural law yandakadzidza, handina kuiwerenga mubhuku asi ndakaiona in experience. Eyo wamudoni imimi neni tichiuya kustudio kunoku tinogona kuita high five handitodya pizza tigofarirana vanhu vagoti ngwaru namudoni vanofarirana zvikuru ibhurukwa nebhandi. Ngatigarisanei mumba zvekuti taakugara mumba imwe chete. Upenyu hwedu, ukama hwedu hunoitwa redefined. Maningi hunoitwa redefined. Are you getting the point? Nasekuru wangu umbao muzukuru wakadii chimboya kuno Christmas. Zvakasiyana pakuti haachadzokeri ngwari uya awe pano hapana kwaachaenda. Our emotions, our attitude, our way of looking at this relationship and setting inochinja ma-attitude towards I have seen zviri nani kufara nemuroora wangu nemwana wangu wari kuko tichionana. Ndoenda kune mukwasha wangu nemwana wangu tichionana tichimboita break. Zvino build a relationship than kuti taakugara under one roof and hazvichisina timetable. Ndo zvazvave. I want to tell you kuti zvinonzi imwe tension yagara isipo in the relationship. Vakuru varamba kugara newakwasha. And hatisi kuti varoora wedu wakaipa kana kuti wakwasha wedu wakaipa. They are wonderful people. Beautiful. They are delicious. But kana takuti tachinja home address, either ivo ndini ndakuwachengeta kana kuti ivo ndo vakundichengeta, zvine kamwe katension kazvo. Umba, I don't know, maybe I'm exaggerating. Aiwa. Luku wateereri. Inini chekutanga chaicho ndechekuti ndakachengeta mai wangu. Waiuya but waisagara. Why? Ndine mbeya yakanaka kwazvini. Exactly. Iwa ni mbeya yakanaka kumusha. But white mupfungwa dzavo wachinditaura mwanangu, inini ndinotenda kuti ngatifambirane. Inini chibva uko iwe uchiuya uko. Do you know kuti when my mother died, taitenga sipo, matishu, kundutaura kumusha, matishu, sugar, taka parufu ndo zvitakadya. Zvimwe zvakanga zvatengwa 2-3 years back. Zvirimo taifambidzana. But wakazochengetedzeka kunoku wakurwara. Ndo situation yetiti hatizivi kuti unopedzisira wapapi. If it's beyond your control, kana iri Mwari atendera izvozvo ndo zviri nani manje. Ndo panouya wakwasha. Kana ndafa unoziva mukwasha kaanonzi wakwasha ndiwo anomiramira pana baba, ndizvo naika. Ndiwo anoiga baba ka, ndizvo naika. Womiramira ndisisipo wanogona kuuya wouya, hanzvere. But kuti ndindoti ndakugarako zvinoreva kuti pakukura kwangu
nezvese zvendakaita nekuzvara wanawa pane zvendakatadza kuita in my life. And maybe so, we may miss a point. Yeah. And I'm glad umba maiti batembi chana. I think ndichiona anatete wangu ini, ndichiona eyo weukama and what have you. Ndakakonkluda semwana mudiki ari kukura achiobserva mafambiro ari kuitwa zvino. I could see kuti mbuya ngwaru eyo wakwasha vanenge vanokuchengeta kudarika wanakomana. Oya. Handisi kuti izvozvo ndakazoona wakwashaka watereri hatidi kunyeperana. Kune vamwe vanhu wakaropafadzwa sezvandakaita ini. Ndoda kutaura the whole world. Handizivi kuti mangwana anenge akamira sei. Asi ndoda kutaura nhasi. Mukwasha wangu ndinotovhara muromo wekusataura nhamo. Because uchingoti pane chiri kutinetsa atosolva. Ndoti wakoma saka ndototaura mai kuti mai kana taura newana ngatingotaure zverugare musatombotaura because mukwasha ukotaura once anoacta twice. Are you getting the point? So ndiri kuti wakwasha wanhu wakanaka. Wakwasha wanhu wakanaka. And to maintain hukunaka hune wakwasha ka ngati wapeiwo that physical distance inowabvumidza kunaka kurambe kuripo. Ukazochinja home address manje you become too close to cause tension. Of course kune vamwe wakwasha wari exceptional wari yeah, the rule may be different with them. There's an exception to the rule kuti they are not affected by that. But the majority. Are you getting it? Inde ndina tezvara wangu inini eyo waiuya tezvara taitamba tsoro tese taitamba makadzi. We were the best of friends. But with that tip top relationship you would still feel like we must continue to create distance. It was good for him, it was good for me. Tisatajairana nekupinda pekuti zvinenge zvakunetsana. Munhu mukuru aitanga kuti ndichazodzoka baba rachi. Iye zvinoti regai ndimbondoona kumba. Are you getting the point? Dzokera kumba kuya uko. Oenda kune mwanakomana wavo. They would spend a lot of time kwemwanakomana. Are you getting the point? But also baba uyai futi. Baba wouya. Somehow kuneka instinct mwabereki kekuti they don't want to overstay. Thank you so much. Andikuona ndoda ngotaura kuti nguva dzedu dzafamba. Yes. Saka mashoko makutaura ndo ekutopesira enyu. Okay. Kuti iko nenyaya yatiri kutaura yese, what are we saying then to the young men? Ndoda kutaura kuchaunga chakateerera. Yeah. Wakomana vechidiki vari kushanda nevarugara kumamisha nevarugara munomu. Panyaya yatiri kutaura panapa usati waane mukwasha, as long as you are a man, as long as you have a girl child mumba mako, uchawa watezara to somebody. Une makore ari kuita 20-30 years neizvi tondera kuti uchasvika paage yangu kana mwari akuchengeta. Exactly. But between now and my age, do something in your life. Chinoita kuti kana ukaita mukwasha, wombera kuti ndawana mukwasha. Kana ukaita wazukuru, wombera kuti ndaita wazukuru. Zvinokosha panyaya yetiri kutaura panapa ndezvekuti iwe ukarongeka, mukwasha anokuchengeta, ari capable kukuchengeta uri kumba kwako kana uri padumba rako kumusha. Chendiri kuramba ndechekuti ndindogara kana kuti iwewe undogara, ndokuti wamwe wane pfungwa yekuti ndina wanasikana, ndina wakwasha wane mari. Ega ndikuudzei chekutanga, ndine hama yangu angaine mukwasha aingoti mukwasha wangu akadai, mukwasha wangu akadai, mukwasha wangu akadai.
mwana wake musikana died. Ndo pakapera ukwasha ipapo. Thank God wakazorongekawo. Ndiye ndikutaura kuti wamwe wacho wakuto you know what I mean. So ngatimboti kana wengo wakatemba nemukwasha, mukwasha wacho wobva washaya, what do you do? Kana kuti mukwasha iyoyoyo haana capacity to look after you, bvisa ndangariro yekuti ndichazochengetwa ndekuti mwana wanasikana wangu wakaroorwa ndichachengetwa nawo. Kune kuti wamwe wane size dzenyidzi wari panapa, wane wanasikana wakatoroorwa. Uri kutadza kugadzira rako ramangwana at your age iri panapa iyi. Ndiwo uchatarisira kuti ndine mukwasha wanotitumidzira awa, kana ndachembera mari kusina wanonichengeta. Rega ndikuudze kuti pfungwa iyoyo haikomboreri. Mwari akukomborera. Thank you so much. Maybe in 30 seconds. 30 seconds, yeah. I know you just have to say, muda kutushuka. In 30 seconds, tibvatana mati. Yes. Wadiwa watereri. Hongu manzwa pfungwa dzahumba. Right. Mukanzwa pfungwa dzangu. 1 Timothy chapter 5 verse 1 to 8 inotiyo. Wana inaka dzoserai sacrifice yakaitwa newabereki. Muchengete wabereki. Zvenge zvakanyanya kurongeka chaizvo ndezvekuti isu sana baba ngatirongei upenyu watinogona kuzvichengeta. Kunyange wana wachitadza kana kuti wachigona, we should be able to take care of ourselves. But kune mivana whether wabereki mawatora kana kuti wagara kwavari, musaregere kuchengeta wabereki. And the script inoshanda muupenyu hwenyu, shandisa iyo ndo iri correct. Kwatiri the opinion is isu toda kuzvichengeta kana tichengete tiri kumba kwedu. Asi kana izvozvo zvisingashande paarrangement yenyu newabereki, chengetai wabereki in the best possible arrangement inounza utano nekufara kune wabereki nekwamuri. Thank you so much. Tinotenda vateereri. Nyaya tazvinzwira. Mukwasha anzwawo nyaya iyi, tezvara wari kuzvinzwa, muroora ari kunzwawo nyaya iyi. Kuti varume varingoti varume ngatingorongekai. Amen. Tiite tunhu twedu. Amen. Mangwana tisazova a burden. Amen. To vana vedu vaitewo mhuri dzavo vakure zvakanaka. Baba vachichengetedzeka vari kwavari. May God bless you, may God keep you. Umbatina matrain. Baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga. Maita yenyu subject yaifanirwa kutaurwa nengirosi, tisina kutadza. But matendera kuti tiitaure pamusoro payo. Tinotenda neutano hwamunotipa. Tinotenda newateereri. Kana paine muteereri anzwa nyaya iyi, anoti mukati memwoyo wake ndaakutanga kugadzirira ramangwana, wakadaro mupe njere, mupe neutano. Azazise chidiso chake. Ndinoimba ndo chidiso chine wazhinji. We haven't done justice to this subject. Asi zvetataura zvematendera kuti zvizikanwe, chikomborerai mashoko iwayo. Amen. Mbiri youya kwamuri Mwari nekuti ndiko kwayakafanira. NdiJesu Kristu tenzi wetu kunamatai. Amen. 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 Thank you so much. God bless. Yes. Nyika yakanaka kudenga, toiona nekudawira. Baba wedu watimirira, iye anotigadzirira musha. Ikweyo pamberi isu tichazosangana. Ikweyo pamberi tichazosangana. Ikweyo tichaimba kunyika iyo, ndiyo nziyo
mwoyo dzeva kakomborerwa, moyo haizochemi yozve, kunyikayo yekuzorora, ikweyo pamberi isu tichazosangana, ikweyo pamberi isu tichazosangana, ikweyo tichambopa kutenda kwazvo, iko kuna Baba wedu kudenga, ngechipo chikuru cherudo, misi yese takomborerwa, ikweyo pamberi isu tichazosangana, ikweyo pamberi yesu tichazosangana, ikweyo pamberi isusu tichazosangana, ikweyo ipo pamberi yesu tichazosangana, ikweyo pamberi isusu tichazosangana, ikweyo pamberi isusu tichazosangana, ikweyo.